Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapi, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwa chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, zvamanje manje I've got a special guest. Handisida kutaura zvakawanda, handisida kupedza nguva. Ndoda kuti the guest vazviintroduce votaura zvinhu zvavafambira panapa. Ndozobvunza hangu imwe mubvunzo here and there, so the benefit of others, tichaita tichisanganisa English here and there so that we can accommodate everyone also at the same time. Anditika. So Coach Tarie, welcome. Thank you so much, Mr. Holly, DJ Holly. Thank you so much. Right, Coach Tarie, can you just introduce yourself to the audience who are watching right now? Just a bit background about Coach Tarie so that the people, they get to know who is Coach Tarie. All right. Coach Tarie, in short, is a life, leadership, business, entrepreneurship, and executive coach. And to do all this is coming from a background, Yemunu Akam, into ministry to preach the word. Then the identifier life coaching, say one of the best mediums yokuparidza shoko raMwari, and I need moyo nechinangwa to take the gospel of the kingdom to all the mountains of influence. Dosaka ndichifarira kushandisa Coach Tarie so that it's easy to penetrate when we take the kingdom to politics, to arts, to media, to business, to education, to family, and the religious and the culture space. So that way, ndopataka choose to take the coaching as in life, leadership, business, entrepreneurship, sales, team building, and executive coaching. Then also I'm a family man, married, and a father of two, a boy and a girl, Mikael and Brielle. So I think in brief, that's Coach Tarie. Okay, I know we are not here to get to know about Coach Tarie, but I'm just setting up a foundation so that the people, they get to understand. How long have you been a coach? I think I've been a coach for almost 15 years. Well, I'm one of the founders of life coaching in Zimbabwe. So for more than 15 years, I've been doing life coaching. Okay, so basically it means now you have experience, or you have gained more experience from that. Experience. So I'm just asking these questions because we want to talk about the book that you wrote and that you are going to launch on the 20th of this month. So can you give us a short summary about the book? What is the book all about? Okay, the book is entitled Living by Design, Insights into the Purpose-Driven Life. I think this is a copy of the book, Living by Design, Insights into the Purpose-Driven Life. So this book talks about how one can desire first to discover their purpose. We are saying the subject of purpose is a subject yakakura isiri in our upbringing. Atinaombokura tichiudzwa nenyaya dzepurpose. But I have discovered that purpose is a foundational pillar kuti munhu amaximize purpose yake. So nekuti if we look, I always say, if we look at a human being, for example, animal systems are digestive, the respiratory system, the reproductive system, nemamwe system akawanda. Also animal body parts akawanda. Zvese izvi zvine purpose. So mubvunzo wangu unogara uchiti
Mwari vangasike here mabody parts ane purpose wesa masystem ane purpose mubody yemunhu, iye munhu wacho akatakura zvinhu zvake asina purpose. So this is where we are saying now there's a designer. If you look at munhu, how they are meticulously designed, there should be a designer at the behind everything. So what did this designer have in mind when he made every human being are unique? Over this takasiyana even my fingerprints. So the uniqueness means tine chinangwa chiri unique. So we are saying chekutanga you desire to discover that purpose. Then the book is saying number 2, you should discover your purpose, that you live by design. Then number 3, we are saying you should desire, you should develop yourself to live by purpose. So after desiring, you discover. After discovering, you desire. You develop. After developing, then you deploy yourself for purpose. So it's 4 Ds. Those are not one book. How the steering the desire for purpose, then how to discover your purpose, how to develop your purpose, and deploying your purpose, and how to navigate through the challenges that you meet in your journey in trying to live by design. So basically, ndo foundation book in summary. Bhuku iri rakakutorerai time yakareba sei kuti muzorinyora? How long did it took for you to come up with the book, like a finished product? All right, so the book, I have been teaching this subject of living by design, or teaching this subject of purpose, for more than 15 years. Okay. But in terms of writing the book, I wrote the book in 6 months in 2019. What I would do is I just felt an urge about purpose and living by design. So I would write an article every week for the 6 months, that 2019, January to June. I would write an article every week. So the articles that I was writing, aineka sequence, aineka order, nako. So I compiled these articles now and structured them into a book. Then it was during the COVID times that's when I began to structure and convert the articles into a book. So after Ndapedza, during COVID, I just felt that I had to launch the book. So I wanted a noise catch. So I was waiting for the right opportunity to launch, and I was praying kuti I get the necessary resources to launch. So it was end of last year when the opportunity came now to launch it big, which I will share pamberapo kuti how did the opportunity come, and we are here today launching the book. Okay, what are the challenges amakafesa kuti muzoe pakunyora bhuku iri? I know but that 6 months it was COVID time. Ma challenges apa amakatarisana nawo? I think the mega challenge is trying to maintain focus. Because tikurarama in a time whereby atisingo garira kunyora bhuku chete. You have to make sure that you are doing other things for a living. You are doing other things. Tine rimwe basa waratiri atinyore chete. Tine rimwe basa rekuitawo. I'm a pastor. Also, I'm a family man. Then also I run my business, coaching and consultancy. So kwese kune kuchida attention yako. But you have to make sure that the moment you are dedicated to write, you get so focused and not be distracted nezvimwe zvinenge zvichiitika in environment, nenews dzauri kunzwa nezviri kuitika. And when we were compiling the book munguva yeCovid, hama dzinenge uchinzwa hama dziri kurwara, hama nhingi pamwe vamwe vatoshaya, etc. So these are some of the challenges that we were facing patai compiler the book. Okay, tiri ipapo panyaya yefocus ipapo ndinganobva ndangobvunza mubvunzo wekuti nguva yatiri kurarama muZimbabwe at the moment inguva yakaoma. Vamwe vari kuti tiri kuda mafresh elections, vamwe vari kuti tafa nenzara, vamwe vari kuchema nehurumende, vamwe vari kuchema nekanzuru, vamwe vari kuchema nemabasa, vamwe vanhu vari kufara nemota dzavari kupiwa. Imimi
How and where did you get the strength to sit down and say, now this is the right year for me to publish this book? Zvakanyasomira sei baba? Muri kuzvigona sei? All right. So in terms of like what you are saying, pane zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika all these challenges. And the content of the book now addresses kuti munhu anorarama sei muenvironment ine zvinhu zvakadaro, kuti vamwe vari kuti government, vamwe vari kuti maelections, vamwe vari kuti chi. So all those things inyaya yekuti munhu anenge asati adiscover purpose yake. When you discover your purpose comes with an extra motivation beyond probably financial resources. You're going to discover zvatinotaura mubhuku macho kuti purpose is a role that allows you to do what you love to do, what you are good at, what you enjoy doing, maximizing on your creativity and not compromising on your moral values, so that you'll be able to meet other people's needs. So kuti purpose unenge wakuita zvinhu zvaunofarira kuita. So kana unoita zvinhu zvaunofarira kuita, zvaune passion nazvo, zvauri gifted in, sometimes unokanganwa kudya, uri so consumed because ndo zviri kuenderana nechinangwa chako. So it becomes chinhu chaunopedza nguva uchiita. And when you do that in a way that is focused, you end up wakuriwadwa, you end up wakuwana mugove wako nereward yako, probably to be financial, to be material. Why? Because you are doing what you love. You are doing the fact that you love it and you are good at it. Unozvita nekameka level ke-excellence kana attract attention. So ndizo zvandingati pane zvakawanda zviri kuitika dzongwa kana usingazive purpose yako. You would think probably changing your location, or probably changing a government, or probably you blame the environment, you blame council, you blame the government. Inyaya yekuti usati wadiscover zviri mauri. The focus should be on what is inside. What is inside will help you navigate the space that is outside. So ndo pakawana motivation yangu yekuti ndinyore book. And the timing now, like you are saying, last year kune my elections and zvinhu pazvinenge zvitange a lot is happening, ndo panguva yandiri kuti because I was keeping the book ndichiti I will find an opportune time. Daida ma-resources akati wandei kuti ndilaunche book ndisingadi kuti ndingoriburitsa roregedza kuita noise, because message yarakatakura inofanira kunzwikwa kakawanda. So I was sharing the message and of this book on radio. I have an opportunity that I'm on a local radio station in Zimbabwe, Classic 263. So I'm on radio every Monday. So one of the programs that I was presenting on radio, yaibata some of the subjects that are in this book. Ndichi presenter, one of the people who got the attention, yes, zvandaitaura, was Mr. Philip Mataranyika, the CEO of Nyaradzo group of companies. So akandinzwa ndichora radio. Then ndichipedza, when I shared my contact after the radio program, he took the contact, then he sent a message kwandiri kuti you are my kind of guy. What you are saying azvitaurwe nevanhu vakawanda, and this is what Africa needs to hear. So tichizoendera mberi neconversation on WhatsApp, akati I explained to him that I have written a book about what I was sharing, and I was waiting for the big opportunity to launch. Then he said to me, wakanyora book, ndozvatoda kunzwa izvi. We want to promote our own people who are writing books. Can we have lunch? So we had lunch, then he chose to sponsor the book. So that's how the opportunity for the big launch came. Then he actually took time to write the foreword. He wrote the foreword in the book. Okay. Mr. Philip Mataranyika. So this is why I'm saying, when you pursue your purpose, things will come along. Someone out there will be impacted by what you are doing, and they will be ready to respond. They will be ready to help partner. Whenever an idea is correctly and meticulously arranged and is in its time, it will definitely attract my resources. So that's where I got the motivation, and that's how I was rewarded from the motivation. Okay, it's making sense. Launch let's just get into the launch. Where is it happening and when is it happening and what time? Can you just share the details with the people who are watching at the moment? Okay, the launch is happening at Sawira Events and Lifestyle Hub, known as SEAL Hub,
yenyaradzo. It's along Simon Mazorodze Road. So along Simon Mazorodze, close to my robots, Houghton Park, Houghton Park, pane marobots aripo, pane Redan and Total Safe Station. Just 500 meters kubva ipapo to your right when you're coming from town. Ndo pane karoad kacho kanofamba parallel Simon Mazorodze, kari paside pa Simon Mazorodze. That's where the entrance is. Yes, still hub. So nokuri kuitwa launch, and it is starting at 17:30 hours to 2000 hours, 5:30 to 8 o'clock p.m. on Thursday, the 20th of June. Ndopari kuitwa launch yacho ipapa. Okay, is there any entrance fee, or is strictly by invitation, or what's happening? It's free, but by booking, one can book through my WhatsApp number. Then when they make a booking, that's 0773 301 267 plus 263 773 301 267 plus 263 773 301 267. So when they make a booking, they can attend the launch. The launch is free, but if anyone wants to buy the copy now at the launch, the minimum for the book, you can see it's a big book, it's $20. $20 do yekutenga book, but kuya ku launch it's free, but by booking you have to book so that we know our logistics and our planning. Kana wabuka pana number yandataura, then they can attend the launch. Okay, thank you very much, Coach Tarie, for the information. Musat Mayenda, I just have one or two questions and kanda uko. Ini ndo anzo support angu afana echidiki, ndo anzo chairman afana echidiki. Mashoko ekurudziro, ma motivational words amungashare, especially to us, the younger generations, and the happy. My word of encouragement, the key yeupenyu ndo nyaya yekuziva chawakasikirwa, purpose. So nyaya tupira machallenges atiri kuita anotinetsa, tigonetseka even nenyaya dzemadrugs, nenyaya yekusaziva zvekuita, nenyaya yekuti hatisi kuziva chinangwa chawakasikirwa. So I have worked with a lot of young people. One thing chandakabatsira kuti vaite is to discover their purposes. Vakaziva their purposes, vanowana zvekuita, because purpose yako it points you to what you can begin to do, and inenge ichikupa motivation yekuzviita. Uri kubhadharwa kana usati wakubhadharwa, but nekuti uri kuita zvinhu zvinoenderana nekusikwa kwawakaita, zvinoenderana nepassion yako, zvinoenderana nemagifts ako, zvinoenderana nemavalues ako, zvichimitawo maneeds evamwe vanhu, iwe unenge uine motivation yekuzviita. And kana paunozviita zvinokupa meaning nefulfillment, zvekuti unenge wakuda kuswera uchizviita. Saka unowana nguva yekuti wakufokasa pane zvinhu izvi, zvinokubvisa madrugs, zvinokubvisa pane mimwe mijolo isiri healthy, zvinokubvisa pane some toxic activities and relationships, nekuti wawana chekuita. Nyaya iripo ndekuti vakawanda vachidika havana chekuita. Purpose yako inokupa chekuita. Ikakupa chekuita unenge wane zvekuswera uchiita, inokunakidza zvekuti haudi kupushwa, haudi kuudzwa zvekuita, unenge uchida kutomuka uchizviita, nekuti zvinokuunza fulfillment, zvokupa meaning. Ukadiscover purpose yako, zvinokukundisa machallenges akawanda, even nyaya dzekunetseka kwamabasa idzi. Unenge wakuwana basa rekuita, unenge usati wakubhadharwa paunotanga kuita, but nekuti uri kuzviita nemwoyo wese, uchinakidzwa nazvo, uchishandisa zvinhu zvaunogona kuita, unogumisira wakunyatsozvigona zvekuti vanhu vanenge vakuda kukubhadhara kuzviita. So unotozogumisira watocreata mabasa nekuita izvozvo izvo. So that's my message and my encouragement, kuti ngavauye tibatsirane kuti vadiscover purpose. Ndosaka tiri kunyora bhuku, but vamwe havafarire zvemabhuku ama2K. So we'll take the message on different platforms. We'll break the message kuti iende to the simplest way. Vanofarira kuona tumavidhio, vanoda mapodcast, vanoda chitu diki diki, vanoda kuti tizvise tumavidhio zvinonakidza, tiite maskits, tiite chi. We'll try to break down the content into every way yanokwanisa kusvika kune vechidiki. Vakabata nyaya yepurpose inovabatsira zvinhu zvakawanda. So dingindira hombe, nyaya hombe, the whole takeaway yenyaya yebhuku inyaya yekuti munhu ngaazive chinangwa
chinangwa chekuti sei ari pano pasi, sei ari kufema, sei ari mutano muzuva ranhasi. Hanzi ukaziva chinangwa ichi zvinhu zvose zvinoita sei zvinokurerukira. Handitika aiwa coach Tarie, ndokutendai nenguva yenyu. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti pamwe munhu anenge anotadza kuuya kulonji, but tiri kuti uyai kulonji tilonje book, but pamwe mumwe anenge ari kure, will be streaming the launch Facebook, on my Facebook page yakanzi coach Tarie live. Vanenge vachida kujoinawo launch on ipapo. Uyezve vamwe vanogona kutadza kunge varipo palaunch votadza kunge varipo pafacebook live, pane nhamba dzandambotaura dziya vanogona kundibata kana vaida kutenga bhuku racho, nekuti rinenge riripo kuti vanhu vatenge vabatsirike tichienda mberi. So ndo mashoko. Okay, ndo mashoko arikutaurwa nacoach Tarie. Network yavo inenge yatidambukei mbichana, but ndandine mubvunzo wanga achida kuzovabvunza kuti ko iro bhuku kana ralonchwa rinozowanika kupi? Ringoripo hard copy here kana kuti it's also available on soft copy, so that munhu wese newese andase anobatsirikana. Handitika so right, ndonyaya yandiri kufamba nayo, ndonyaya yandiri kumhanya nayo. Hello coach, are you back? Yes, ndiripo. All right. I was just sharing to the people kuti okay, let me see what's happening here. Okay, cool. Okay, I was just sharing to the people kuti ndine mubvunzo wanga ndakanganwa kubvunza wekupedzisira kuti kana launch yaitwa, launch yapera, bhuku iri tichazoriwana kupi? Pane here mashopu atichariwana kana kuti maplatforms atingariwane? Riringori hard copy here kana kuti riri soft copy kana kuti pane audio book? Zvakamira sei? I think ndo my last question. All right. There will be my soft copies available. Vanenge vachida vanondibata pane nhamba dzandambotaura, my number, kana kuti vanouya pawebsite pangu, get more details. My website rangu www.coachtarie.co.zw, www.coachtarie, coach Tarie na COACH, coach then Tarie TARIE zvakabatana .co.zw. Vakauya ipapo vanokwanisa kuziva mashopu arinenge richiwanika, vanokwanisa kuziva vanogona kutibata sei kana vachida masoft copy vari online. Then as soon as launch yapera, the book will also be available on Amazon. Okay. Okay, kekupedzisira, ayano ndanyanyora machingoti kekupedzisira. Can you share my social media handles enyu so that the people can follow you? All right, pana social media handles angu ese ndi coach Tarie, coach Tarie COACH, coach then Tarie TARIE, coach Tarie. So ndo pese pa Facebook, pa X, pa LinkedIn, pa Instagram, pa Threads, pese it's coach Tarie. Thank you very much, Coach Tarie, for your time. All the best with the launch of the book, and yeah, thank you for your time. Well, thank you, DJ Wally, for the opportunity and for the mkano on this platform. Right, that was Coach Tarie. Very soon he's launching his book on the 20th of this month. Or the details are on the screen, as you can see. Thank you for watching and thank you for supporting 0.5 Creative Studios. As for me, DJ Wally, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now.